Chiro
tadzoka kufamba kwa Paurosi, tadzoka sele yaPaurosi achinda kuDhamasika. Hey, Paurosi kwai wakanga achita sele yake achinda kuDhamasika. Saka regai tingoti muri sei panapa guys. I hope you are all okay. We are back again. Handitika hatina kutora nguva fortunate enough anzvadzi kuchandoku vanga vagara vachitoriwo pashow zvavo vakaotera ko ida nichitika aiwa pamwe kuda vachadi vacha tinonokese kuti kwavo kuseni vari kumuka. Handiti tikatimbo wakasele yaPaurosi achinda Damascus. Ndihe munhu wakaimba pamunhu wedu mumwe wedu ndi evidence chera vedu endai munomulaikirawo. Just go and subscribe ku YouTube kwake. Handiti kandaona kuine 400 subscribers guys, but kana achita makuhaya munenge makazara, munenge muriko makaungana muchisvika kuma 1000 2000 ko mukangotora mose 2000 idzodzo mukanetsawo ku YouTube. Handiti zvinomufambirawo semunhu ari kuzama kurarama. Handiti mukangonoisawo like yenyu kusubscribe, mukangonosubscribe ku YouTube. Handiti she can be having 400 subscribers guys, but achikuvigirai makuhwa acho amunodai kufarira hamuoni kuti hazvisi fair. Akungotaurawo zvangu, handina kukumbirwa, ndangoti regai ningopfudzawo chikamu kungoti sometimes makazi ngatiteiwo fair, ngativeiwo fair. Akauti ndauya neguhwa ngatiritaurei, munozara kunodai kuita traffic muriko oitawo chinhu chokuti ndoimba wa akananga Dhamasika. Imi murga kunesawo masubscription azvizonyatsokufamba guys. So ndisongeta tinzwa iyo ndeyachera ndeyaPaurosi akananga Damascus achita sele yake achinda kuDhamascus. Ikoko Paurosi kwai anga nechiragi chake chaive nacho achinda Damascus. Ndi Sauro iyeyu kuda ndi Paurosi achinda kuDhamascus une chiraga chake. Asi ndoda kuzombomubvunza chera rimwe gore kuti naiwe imbonditaridzawo vhesi iyoyo kuti Paurosi wakatamba sele achinda kuDhamascus. Ukuzonditaridzawo pakanzi wakanga nechiragi chake achinda kuDhamascus kuti wakazviwanepi. Inkuda ndisagona kuverenga bhaibheri bhaibheri rangu rakasiyana ina handizivi. Handitika asi ndichazokubvunza zvangu nerimwe remazuva kuti ndepapi pazvakanyogwa kuda bhaibheri riti kuri confuse. Handitika so guys, nyaya tinaiko zvino, let's learn to have respect. Munhu ari kuuya pana pamunhu mukuru. Handitika asi mufana wechidiki masera angari pana nakuda kana kuti ndibaba vechikuru. Handitika vauya pano ndibaba vechikuru, vakuru, baba vechikuru chaivo vakuru kwandiri. Handimaona vane nyaya yavo zvamuda kuti muone zvatinoitirana isusu maZimbabweans pachedu. Baba ava vanetsekana, vanenge vasingazivi kuti voita sei. Handimaona kuzosvika voti rega tinde kunotsvaga rubatsiro kuFacebook, vanenge vasingaziviwo kuti voita sei. Thank you Molly Chipata, thank you. Handiti maona saka ndati muone mwe watinawo isusu maZimbabweans, what we do as Zimbabweans towards one another, kuti tinoitirana sei. Handiti mazviona, is this right or it's wrong? I tried kuti ndite get hold of and anzvadzi vamwe vacho vanonzi Sandimba several times and akuvabata. In fact, I was the brother got in touch with me and that is last month. If you still remember, ndakamuposta nyaya last month and then ndikabvisa nyaya yacho mushure mokunge anzvadzi mukoma wavo andibata akati arikuda kusolva nyaya iyi, arikuda kuisetla, but it seems as if nothing happened. Hapana chakaitika. Bhudhi vacho zvakare vanengeona ivowo hapana chavakatomboita. Inetongori family yematsotsi zvavo, anongori matsotsi zvavo kusokona kwandakaita, because they should have felt for each other, they should have felt for a fellow brother kuti ndoye akatambika, ndo zvakaitwa nemunin'ina wavo. But he promised, vakatokumbira kuti mapost abviswe, takabvisa mapost sure. But from there vanga mungojamba apa neapa chodai vakazamba kuti alright by force mutora munin'ina wangu ndomuunza apa, imimi nehanzvadzi ava vacho vari kuuya panapa vovaisa apa vonyatsonzwisa kuti nyaya kufamba sei. But unfortunately it never happened like that. I know he might be watching, but brother, what you did was very wrong. You get hold of me, muchitaza kuti muna norizina, but in the end kurizina kweita atozongona kuti aiwa hapana kurizina kwamaita, mungori vanhu vakangofanana, but munoziva kuti chii zvazvinoita upenyu ivhiri zviri kuuyawo kwenyu. Handitika right. Saka tikatifonera hanzvadzi ava tinzwe iCanada versus UK, iCanada versus UA. Saka ndikati chivafonera tinzwe kuti nyaya yavo yakamira sei. Pachandinoziva paupenyu zvingaita 5 years, zvingaita 6 years, zvingaita 10 years. Imwe minyama yatinozviunzira ngati mupenyu wedu, zvimwe zvinhu zvinoitika ngati mupenyu wedu zvinoitika nekuda kwezvatakaitira vamwe vanhu, zvatinenge tatokanganwa, and then mutanga kufunga kuti zviri kubva nekupi takaroiwa. Hapana kuroiwa. Sometimes wakazviroya wega
wega unozviroya wega zvinhu zvanongochita iwewe wotonga kufunga kuti ndakaroyiwa ndakadii hapana paunenge wakaroyiwa wakazviroya wega nekuda kwazvatinoitirana isusu pachedu as black people handiti maona as Zimbabweans. Right, regai tivafonere tinzwe kuti vanoti chii. Hello. Makadi zvenyu vakuru vangu. Takasimba makadi. Tiripo makadiwo tinogamuchirai pachirongwa chezara ino kuti takambokuitirai madelays emwedzi wese tichiti kuda pane zvimwe zvanga zvakumbirwa zviya pamanguda zvaizoita only to find kuti aiwa makanga muchikaviswa yenyu bhora resimbi tine urombo neizvozvo. No, that's all right, Sisi. That's all right. And thank you so much for following up neni mufunge. Right, saka toda kuti mupewo mudzewo madhairisi ari pano nyaya yenyu kuti ndimi ani zvakare muri kupi nyaya yenyu yakusvisai panapa ndechii nyatsotaurai zvenyu makarondedzera makanyatsodzikama tiripo takateerera. Hello, Sisi. Hello, hanzvanzi tiri kunzwai. Saka mutori live so. Titori palive, muri live so imi. Okay. I know that's all right. Okay. Saka munoda zita rangu full name kana I think since there is nothing chekuti muvanze zvenyu hamuna chamuri kuvanza nyaya yenyu ndeyechokwadi yakazvimirira ine mavhi 11 esamakandikandira handifungi kuti pane anything chekuti mungavanza just go to the straight to the point muri munhu mukuru wekuti swere chiti toda kuzoswera chitamba nemi kana kuti vanhu muite hwechitsotsi kana kuti kudii no let's just hit the straight to the bottom to the story. That's okay, Sisi. That's okay. 100% nyaya yangu andinayo it's very real, it's very true. I'm just hoping I'll find a closure to it chekutanga. And chechipiri I'm hoping kuti my manager connectana na Sandi Mbaiwa anoshandisa zita rekuti Sandi Mbaiwa kana kuti Shadrack Mbaiwa anogara ku Blackburn ku UK. I'm just hoping kuti aripo so that anonzwa the conversation yandichaita panapa kana kuti achanzwa my words andichataura pano ka kuti iyewo azokwanisa kuisawo his side of story ka kuti ataurewo kuti ndepapi paanyeperwa kana kuti where did things go wrong. Saka zvandoda kutaura ndezvokuti inini ndinorana like a fairly small car rental company kuZimbabwe. And it's not like sort of my main thing, like sort of I would tell you and tell my diaries as well kuti why ka ndakatanga that project yekuZimbabwe yekurendesa motikari. Saka ndakaenda kuZimbabwe muna 2012 nemhuri yangu. Saka ndaenda kuZimbabwe ikoko ndaida kuita quite a lot of things but I couldn't get anyone wekuti anogona kundi assista nemotikari nechi saka I ended up like sort of ndakutoenda kunotsvaga motikari saka I ended up ndakurenda motikari dzaidhura maningi for the period of 6 weeks yandakanga ndiri kuZimbabwe iyoyo. Saka fast forward when I went back home but time iyoyo ndakanga ndichiri kugara kuUK. Saka I decided kutumira motikari 2 dzandakanga ndinadzo kuUK kuZimbabwe because ndakatoona kuti most of the people vaive nemasame challenges andakaitawo inini pandakaenda kuZimbabwe yekungotsvaga something to run around nekuti uite your own business uri kuZimbabwe kuti umhanye mhanye. And a lot of people vanenge vakaseva mari yekuti vanobatsira vanhu kumusha kuti
kuruzevha kwekuti vaendese magrosari, vaendese zvakadai so nechi kuitira kuti vabatsire mhuri dzavo. Saka they end up spending a lot of money kukaa haya. Saka what I did is ndakaendesa motikari idzodzo kumushando bva ndatanga kuadvertisa paclassifieds kuti ndorendesa motikari $45 per day, unlimited mileage. Saka a lot of people started communicating neni vachinotora motikari vachihaya motikari dzangu vachiita se vachienda. Things went so well and I had wonderful customers. I had like sort of even some big names. I won't say them here, but very genuine people would vanobhadhara mari yavo kunhingirikiri either kuuk kana kuno Canada kana wherever as we grew. Saka now I'm going towards what happened nemunhu anonzi Sandi Mbaiwa kana kuti Shadrack Mbaiwa. I moved to Canada around 2010, thereabout. Muna 2014, muna December, to be exact, on the 14th of December 2014, Sandi Mbaiwa contacted me for classifieds. Aida motikari yekuhaya for 15 days kuZimbabwe. Ndobva tataura backwards forwards nechi ndikatomubvunza uri kupi nechi akati ndiri kuUK nechi then okay, hanzi anonzi Standrick not Shadrack. Standrick. Oh, anonzi Stan, yeah. The thing is anoshandisa mazita akawanda. That's the reason why we are here, CC, because my contact details aakandipa inini aiti Shadrack, mamwe aiti Sandi, mamwe like okay, anochinja mazita kakawanda. Inini I've never changed my name, sis. I've never changed my name. Like sort of ever. Anyway. After Karoka, akandifonera akanditi mukomaga ndiri kuda motikari kunonzi kuborder kukazungula border. Kukazungula border. Saka when he said that kuti ndiri kuda motikari kukazungula border, I got so anxious about it. Nekuti ndakanzwa mastories emotikari dzinobiwa nevanhu kubva kuZimbabwe dzichienda kuZambia. Saka inini I said kuti it would be like sort of it would be a challenge kuti ndikupe motikari kukazungula nechi akati aiwa mukoma mufunge inini I am a very good guy nechi. Saka I had to buy time kuitira kuti ndimunzwisise ndimuzive kuti munhu yakaita sei. At some point in time ndakatomboita give up kuti I think it's not worth it kuti wotora motikari kuHarare yoenda kukazungula yobva wazoishaya zvachose nechi. But he continued sending me messages and we spoke on the phone. Kusvika ndanatsoziva kuti nekumutrusta kuti munhu uye ari right. Like pandakataura naye pafoni you could tell that you are dealing with a gentleman, a very nice, soft-spoken guy. Saka in the process, akati, I think pakanga paita about 2 weeks or 3 weeks. Takupinda muna 2015. Akati
inini I'll pay for full tank rekuti munhu abve kuHarare kuti aende kuKazungula ende ndichabhadhara $30 yadhiraivha ka anodhiraivha motikari iye kubva kuHarare kuenda kuKazungula iko. To be honest, I ended up trusting Sandy because we spoke almost every other day. Saka motikari aida, I think around January to end of January. Then later on, he changed his mind. Kuti aida kuzotora motikari muna. Let me give you the actual dates akazondita. Akazoti iye achinja ava kuda kuenda muna July, mid-July 2015. Saka zvadaro izvo I said no, it's okay, but zvakandipawo time yekuti within time yeseto yekunana January, February, March, I'll be able to figure out kuti is this a genuine customer or is this person real? Pane zvauda kuita. Saka we did manage to build a relationship, a personal relationship yekuti you talk even on personal levels. And kuzoita zvakadai, so ndakarora ndine mukadzi wangu, ndine vana, I'm a well-known person, ndinetone ndikiri vakoma vangu kuUK kunoku vaningina nechi zvezve zvokuti we personalized everything. Zvezve like, you know, it's like there are some people who are in the same situation yawakanga uri 2012 that really need help, and you can assist. Then anyway, fast forward to July 2015. Akaita ma-arrangements akati ari kuuya kana paine vanhu vanenge vaine ma-comments kana ma-questions they can ask me. I like no, vachabvunza kwaiko zvino imboenderai mberi ende musaverenge ma-comments, just go. Noti ma-comments, mukaverenga ma-comments munodistractwa nema-comments. Imi ngonarita nyaya yenyu tichienda chete. Yeah, no, that's okay. And ndatobva paFacebook ndatoenda straight paphone. Yeah, kuti zvingonatsoita keep ningingiri my train of thoughts, when I put my train of thoughts together. Saka zvadaro izvo, the day came. He paid for fuel. Makanga mambopiwa here chitupa chake kuti muconfirm zita iri. Chitupa chake aifanirwa kunopa driver wedu kuZimbabwe. Because kana wakunotora motikari uchinotora motikari paipai ndo paunoita sei? Paunoisa chitupa. Chitupa woshowa ningikiri ma-credentials ako woshowa nechi. And at the same time we tried to make our service quite seamless. It's kuti urege kufrustrate ma-customers. Zvekuti we tried at some point in time kuti people will book online. But there are times whereby sometimes vanenge vari kuarea kwekuti hakuna network nechi, and people can just simply phone you and say mukoma ndoda motikari nechi zuva rakadai zvine zvakadai, so then it will be easier for people anyway. Saka zvadaro izvo saka just before Sandy left United Kingdom, I spoke to him in person inini ndikamutika what we normally do nema customers edu ndeyekuti we create a small WhatsApp group yekuti iwewe unenge uripo, inini kunoku ndinenge ndiripo, our guys kuHarare vanenge vari pagroup ipapo. It's not a high traffic group. Group rekungo update kuti
guys, inini ndiri pano kana ndaita problem pakati, can you get me an assistance? Yeah. Kana kuti ngekiri guys zvinhu zvazomira zvakadai so nechi just kuti update. Saka iye akati no, that's fine mukoma, ngekiri we can do that nechi ndobva ndacreate a group riye nemazuva acho aifanwa kutora motikari kuhaya nechi to the end of the day raaifanwa kudzosa motikari. Then we tested, everything is working. I'm responding from here. Our guys who are Harare, they are responding. Here is responding. Even to the day rekusvika pakazungula. Mukoma ndasvika pakazungula nechi ndato customers ku immigration neku clearance. Driver how far tikati driver akatomirira aritori panze medium nechi zvakanaka because of time difference. By the time yaakasangana na drive inini kuno kunandarara kuno saka ndarara kudaro. By the time yandakazomuka driver akatenga asiya motikari ato on his way back ato mubhazi kudzokera. Saka pandakamuka I went on the group as well ndikati is everything okay, masangana here nechi our driver akamention kuti sandi anzi anga adilewa mu immigration. I want you to hear me clearly. Takateerera. Yeah, anzi sandi adilewa mu immigration. Saka ane mapapers ari kusota mu immigration. Because panga paita about a space of an hour or two. Driver akamirira kunze. Saka there's a guy who came to meet up na driver wedu. Aine phone ya sandi. Ndatumwa na sandi nigekiri message iripo iyi nechi yekuti umpe motikari nechi hanzi tigochekera na motikari kuti right here ine fuel yakakwana here ine zvese nechi maona. Saka they did all the work that was needed nekusaina mapapers ese ekuti ndatora motikari musi wakati mileage iri pakati. And our driver was time hiyo dzakanga dzakuma 5-6 demanhero akanga akutokwira bhazi dzekuti adzokere kukusanda asati abuda. Ndobva atopinda munzira ndobva adzokera asiya motikari. Saka same day iroro I think dzanga dzakuma 9-10 dzeku Zimbabwe side. I went back on the group kuti is everything okay, maona motikari here nechi akato reply, thank you so much for the service guys nechi, this is wonderful, I didn't even think kuti this is possible. Yes, and I would reply, I didn't think this is even possible. Mandibatsira zvokuti ndatoloda motikari nechi ndatuta zvinhu zvangu zvese zvandanga ndapinda nazvo from this Zambian side. No, that's okay. That's why we are there to try to help vanhu vari kudiaspora vanogona kuita machallenges iwayo nechi. No, that's okay mukoma nechi. Saka we continued conversations for a week. Haadi kufamba zvakanaka nechi, ini ndinoita zvakadai so ndinozogara kwakadai nechi. He mentioned quite a few places. Yeah. Saka zvadaro izvoka he was quiet for the whole period yese yaakanga aine motikari.
inini ndaingogona kutumira message yekuti are you okay mukufamba zvakanaka here iye wongoresponda fine we are doing well nechi maona kusvika fast forward now to the end of the higher debt raakanga atipa. Okay, tsandi achitora motikari kwamuri akatora mota achitari kwaya mota zvemazuva mangani? Akatora motikari achiti ari kuhaya for achiti ari kuhaya for 30 days. Mwedzi wese? Mwedzi wese, yes. Saka pa 30 days apa yaitwa how much was it? Yeah, can you say that again, Caesar? How much was it mari 30 days? How much was it? Pa 30 days akahaya idzi mari yenyu yaifanwa kuita mari? Yeah, phone iri kuita ichibreaka sis. Pa 30 days dzakatora mota achihaya idzi mari yake yaifanwa kubhadhara imimi mari 30 days yaive iri mari? Mari akatanga kutibhadhara iye akatibhadhara $1,575. Okay, all in all yaifanwa kuita mari? All in all mari aifanirwa kutibhadhara akabhadhara mari yese yenhingekiri yetime yaifanirwa kunge akahaya. Yemwedzi wese iyoyo? Yemwedzi wese yakabhadhara. Okay, all right, fine, fair and fine, hande imberi. Yeah. Mota yanga iri mota rudzi? Yange iri Navara. Nissan Navara? Yange iri Nissan Navara. All right, hande imberi. Pane mubvunzo umwe panapa hanzi mota dzenyu dzanga dzisina matreka here? Yeah, say that again, Sisi. Hanzi mota dzenyu hadzina matreka here? We are talking of 2015. We had just started the business. All right. Saka vansati maisa matreka? Yes, tanga tisati taisa matreka zvishua. All right. Okay. Right. Enderai mberi yenyu. Saka zvadaro izvo and we had never had any problems with anybody. Honestly speaking, we had never had any problems with anyone. Anyway, saka zvadaro izvoka fast forward to the day rekupedzisira kwehaya. Sandy came off the group. All right. Musati madzoserwa mari, right? Masvika pa 30 days right? Okay, this is it. Sandy akahaya motikari for 30 days, right? Ahaya motikari for 30 days akabhadhara cash mari ye 30 days. Handiti abhadhara cash mari 30 days. Mamune WhatsApp group ramaicommunicata naro kuti muzive kuti mota dzenyu dziri kufamba papi. Kana paine pane dambudziko naiye anotaura WhatsApp group kuti ndata dambudziko pakati kuita kuti madriver enyu kana kuti vecompany yenyu vari kuZimbabwe vakwanise kuenda kunogadzirisa motikari idzodzo panguva yanenge ari. Sezvino hazvina kuitika. Dei rekuti nderechi30 Sandi akufunga kuti adzosere motikari aronge kuti motikari munoiwana sei anosangana kupina driver. Sandi akabva abuda mu WhatsApp group renyu angasina kukuudzai here kuti motikari motora kupi kana kuti zviri kufamba sei? Ayo. Okay. Our arrangement our arrangement na Sandi yakanga iri yekuti musi unopera haya iye aidzokera back kunokwirira ndege kuZambia. He would get in touch with our driver muHarare. Vokonectana na driver wedu muHarare. Iye oisa fuel full tank again yekuenda kuKazungula nekudzoka kuHarare. Okay.
kuti iye anosiyiwa kukazungula. All right. And that arrangement, it's not a new arrangement because neservice yedu isusu ka munhu anotaura kuti ari kusvika musi wakati paairport, motikari inenge yakamumirira paairport nadrive. All right. Otaura kuti inini ndiri kudzokera either pandiri kudzokera ka musi wakati, anongokonektana nadriver kuti hatisangane paairport kana kuti hatisangane mutown. Votorana, uyu oisa mabhegi ake mumotikari onosiyiwa paHarare airport. Okwira ndege yake oenda, haana need yekutsvaka taxi mutown nechii, haana need yekuita all that. All right. Yeah. Saka now Sandy is off the group. We tried to call number yake yekuZimbabwe yaishandisa. Namba iyoyo yakanga iri unreachable. Akanga ine 2 numbers dzaishandisa. Tikatsvaka number dzese for more than 3 weeks. Dziri unreachable. Within in between for 3 weeks ipababa. Driver wedu akasangana na Sandy muHarare. Aine motikari yacho. Aish. Okay, hold on. Ndiche ndichikubatsira budi vangu kutsanangura kuma diaries. Right, Sandy abuda mu WhatsApp group. Right guys. Haasati ataura na driver kana na nehanzvadzi ava mu WhatsApp group kuti mota ndiri kunosiya pakati. Handika mota radira fiyo sokubvumirana kwavo kuti ndinosiyiwa kukasungula mota igodzokera kuHarare. Sandy exita group. Sandy exita group kudaro ava vekutsvaga Sandy haachabatiki. Sandy wakutofamba akanaka Damascus nemota yavanhu. Iye contract yake yapera. Haana pana ari kuziva kuti mota iri kupi. Sandy inofunga ndoziva kuti mota haina kana track. Antimazvaona 2015 iyoyo vachangotanga business. Saka ndofunga zvinhu zvaiziva. Iyeyo Damascus yose nemota yavanhu. Haana kubhadha, haasi kuvaudza kuti motikari pakati. Ava vabhizi kutsvaga motikari yavo kuti manje tomubata kupi Sandy. Sandy haangabatiki. Sandy uri kutoita hake nechiragi chake hamene kwaanga ari. Rimwe zuva Sandy opinda izvo Sandy urimo muZimbabwe. Opinda muHarare. Apinda muHarare ndobva aonekwa nadriver achitodriver na driver anoshandira hanzvadzi ava achitodriver Navhara iya iri kutsvakwa. Navhara yakutotsvakwa kai. Hanimoona yakutotsvagwa Navhara iyi. Sandy uri kutodii uri kutotamba zvake sele neNavhara iya muHarare umu. Ndobva zvadii paya. Saka zvadaro izvo vakanga vari 3 guys. Vari 3 kudaro, hanzi vakanga vatori very casual. And driver wedu ndewechidiki haasimbori munhu wechikuru iyoyi. Maona. Saka he felt so kuti he needed kutaura nemapurisa kuti vamubatsire kurikavha motikari. And by the way, Sandy ndakatraya kumutumira messages. Pama WhatsApp group ndikatraya kutextira message, ndikatraya kumutumira emails ekuti wave ne more than a week uine motikari, please get in touch na driver as soon as possible. Udzose motikari. Sandy haana kureply message kana 1. Asina kureply kana message kana 1. Now azosangana motikari yakarepotwa kuSouthampton CID. Yeah, and for your own information, as we speak now, CID ekuZimbabwe, they are looking for Sandy Mubaiwa. Kana ari muHarare kutaura kuno kana paine anoziva paari nekuti mukoma wake akataura kuti iye arimo ari kuChegutu ndoko ari kuita farming. Please let mapurisa know kana paine anoda reference number ye kumapurisa kwayakarepotwa yacho tinovapa reference number iyoyo. Right.
zvadaro izvo now Sunday aonekwa mutown our driver ndobva amhanya ndobva anotaura nemapurisa akati inzwai kavakomana ndikuda kuti mundibatsirewo kubata munhu kurikavha motikari yangu kurikavha motikari yangu iyo munhu atori nayo iko zvinezvi iyeyu akaba motikari yangu mukundinzwisisa ipapa mapurisa iwayo they could not believe driver wedu isusu vakatobva vamutora ndobva vaenda naye kumapurisa mukomana yedu kuti iwewe unogona kuti unotaura iwewe munhu motikari kufamba muroad zvayo kuti wakadirwa motikari iwe kusvika uye azofonerawo mumwe kuti yaune madetails kuti mapurisa yavanatsoziva kuti motikari yangu iri kutaura kuti yakabiwa uyo sandi atodisapia marare asiyiwa nemapurisa yo zvakaoma saka zvadaro izvo after about 6 weeks or so ma-CID uyu mukomana paakaenda kuma-CID kuti mazokumboita here mamboita any information here yekuti sandi ari kupi nekuti madetails ese ekwaitaura kuti anogara madetails ekumba kwaakasiya madetails aakasiya panhingiri paipai application pafomu rekutora motikari akanga asiko kumba ikoko every time pavaitosvika pamba ipapo panga pasina kana munhu saka zvadaro izvo akadzokera back kuCID kuti ndichiri kutsvaga motikari vanhu vekuCID ndobva vatiwo we need to go kune vanhu vanomaneja ma-tollgates vanomaneja ma-tollgates vai saka mapurisa iwayo vakati vaenda kuma-400 something US dollars yekuti vanotrade because they were using their cars vaitoita from their own effort yekuenda kunotsvaga ndigiri kunotreka ndigiri motikari iyo but zvingada 400 US dollars here kuinda kudira petrol 400 US dollars kati mukureva RTGS ndikutaura US dollars tisi ndiri kutaura US dollars okay saka zvadaro izvo vakaenda kune vanhu vanoita zvema-tollgates ende kuma-tollgates ikoko vainopuhwa print yekuti motikari yaonekwa ichienda direction yekuchegutu kana kuti ichienda kudirection yekugweru kana kuti ichienda kudirection yekwamutare kana uchienda kudirection but information yavaipiwa yakakiri a week or more behind saka zvadaro izvo vakaitresa for a while kusvika this particular day vazononzwa zvichinzi motikari yakaonekwa the last ichienda direction yekuzambia but 3 hours later yakazodzoka ndoda kubvunzawo hangu sezvo CID yanga yapindira mabhadhara mari yekuti vakwanise kuita basa rekuti vabate munhu through matollgates ko zvaidii kunzi painodzoka sezvo manga muchidzirana nematollgates painoonekwa panenge pane mapurisa kapaya vanotollgate havamiri vega vanomira nemapurisa yobva yangobatirwa patollgate yainenge ichipindira ipapo zvakadii kuitwa saizvozvo I wish I could answer that question, sister. Okay. I wish I could answer that question. All right. Yeah, and ndo saka nyaya yatora so long because we are talking of more than 6 years now. And zvinongokurwadza. We are talking of more than 6 years now. And it doesn't mean that we have not tried any effort kutsvaga munhu anonzi Mubaiwa. Iko zvine izvi
ndakaedha almost 10 vanhu vane surname yekuti Mubayiwa ka Facebook yangu ndichiedza kutsvaka kuti pane anoziva here murume uyu anonzi Sandi Mubayiwa. Yeah. Anyway, saka zvazodaro izvo pakaita almost 9 months pasina kuzika, not 9 months, pakaita almost 7-8 months pasina kuzikanwa kuti motikari iripo here kana kuti yakagurunurwa mavhiri kana kuti because there was no trace at all kuti motikari yambofamba pa any toll gate drive. Saka inini ndakaedza kuti ndibate Sandi because ndanda kutoziva kuti anogona kunge akatoyambuka bhodha akadzoka back to UK. And for that matter, I would say Sandi I communicate neni pa WhatsApp, I communicate neni pa direct on the phone, I connect neni pa Facebook. But ever since paakabuda pa WhatsApp group riye akandibloka pa Facebook, akandibloka pa WhatsApp, akandibloka everywhere. Sandi murume guys, vari kubvunza kuti Sandi murume kana kuti mukadzi. Sandi murume, Sandi is a man. Ande yenyu mberi. Yeah, murume. Mapictures ake ndinawo ibaba. Mapictures ake ndinawo Asandi kana paina anoda kuaona. Saka zvadaro izvo ka now iko zvinezvi hapana ari kuziva kuti Standrek or Shadrack kana kuti Sandi ari kupi. Saka one day ka ndakakumbira shamwari yangu inini kuti anditsvagire ne-email address yaakanga andipa yandaitokommunicata naye. Ndobva amutsvaga pa Facebook ndobva amuwana. Okay. Saka amuwana kudaro ndobva taenda pa profile yake iye Shadrack Mubayiwa. By then ka we started taking my photos epa Facebook back. Saka we saw happened to see a comment yakaitwa nemumwe munhu pa Facebook page yake iye. Aine motikari yangu vari kumunda, vari kuprazi. Iye Sandi akatakura chibage nemota iyoyo vachitoisa chibage mumotikari. Saka munhu iyeye akaisa comment pa page yaSandi achiti Sekuru, you are having a wonderful time. Shadrack Mubayiwa kana kuti Sandi Mubayiwa ndobva areplya pa post iyoyo achinyora iye achitaura kuti izvi zvinongoitwa nekushanda bedzi izvi. Okay. Uyu aitokomenta on motikari yakanga iina Sandi Mubayiwa iyi. Saka we took that information ku CID. Nemaphotos acho ne-comment yacho. Kuti muri kuona munhu ikakawe anozivana na Shadrack Mubayiwa. Anoziva kune motikari, anoziva kunogara Shadrack Mubayiwa. Saka ndobva taenda pa profile yemunhu iyeye akaisa comment iyoyo. Ndobva taenda through maphotos ake munhu iyeye.
among mafotos ake mukomana ye pane foto yaakanga ari pabasa kubackground waitoona kuti kubasa pabasa panonzi pakati my diaries, I always teach you to have patience. I always tell you kuti iva ine patience muchanza uri kuenda nyaya kune vari kubvunza kuti are you sure kuti is the same sandi because munhu anogona create account imbomirai musati manyanya kukomenta, just listen to the whole story. Inini I know the story, right? But ndiri kuti vanhu vari kutsanangurirwa apa ndimi muri kutsanangurirwa nyaya iyi, saka mirai munyatsinza kuti nyaya iri kuenda nekupi, iri kusvika kupi, nyaya tsonyarirai makadzikama makateerera muri kuchanzwa kwairi kuenda. Tsanangurai henyu baba. Saka zvadaro izvo munhu uyu maCID vakatora mukomana driver wedu ndobva vaenda pakambani ipapo, kambani iyi yandikutaura nezvayo iyi mukomana uyu takatora zita rake full name ndobva vaenda pakambani, ndobva vanovhunza pakambani ipapo kuti tikutsvaga ningi akamira akadai zvakadai so nemafotos ake. Saka zvadaro izvo vanhu vepabasa ipapo vakati aiwa akanga ari panapa aripo nework experience pabasa panapa asi iko zvinezvi akamuvha aakushandira pakati nepakati. Handiti mukunzwisisa. Saka mapurisa aya nadriver wedu ndobva vaenda ipapo pabasa pacho ndobva vanobvunza kuti tiri kutsvaga munhu anonzi ningi akadai so zvikanzi ari panapa, ndobva auya. Achingouya mukomana weyo achibva asungwa akabva atoiswa cheni ipapo. Right, mirai makadaro hanzvadzi, mirai makadaro. Muri kunzwisisa guys, muri kunzwisisa chiri kuitika ndechekudai so hanzvadzi ava vari pano ava nhasi mushure mekunge sandi ava bloka all over, handitika vava bloka kwese kubva kufacebook pese kumawhatsapp kupi, vakazokumbira shamwari yavo neemail address vaimbokomunicata nasandi kuti avachekere kuti achiri pafacebook here kana kuti akadi akabva. Shamwari yandobva yacheka neemail address ndobva yaona kuti sandi mubayiwa aripo pafacebook apa, ndobva vataka kuchivhura Facebook account iya vachida kuona kuti ndiana akaita marecent comments kana kuti kudii. Ndobva vasangana necomment, vakatosangana nepicture yanga ina sandi aine mota yehanzvadzi ava ari kumunda kuchegutuku, anoona mota yakatakura chibagi. Ndobva paita hama yasandi yakakomenda mucomment imomo pamapictures asandi kuti sekuru zvinhu zvenyu zviri kufaya, handiti maona. Ndobva vatora profile picture yemunhu akakomenta uyu akati sekuru kuna sandi apa, ndobva vachienda kuprofile kwomunhu yakunovhura, handi maona. Ndobva vakwanisa kumanaja through kuona background yepanga pane mukomana uyaya muzukuru wasandi uyu kuti umu muharare pabasa, handitika. Ndobva vanopa mapurisa. Saka mapurisa nekuitawo investigations dzavo vakabva vamanaja kulocata kuti apa pane background yakadai so panogona kuve pakambani yakati, ndokuinda pakambani ipapo mapurisa maCID nadriver wavo ari kuharare vaenda kukambani kuya zvikanzi yes anoshanda pano, aishanda pano asi akachinja akushanda pane imwe kambani. Ndobva vaindiswa pane imwe kambani yaiya yavakaudzwa kuti anga kushanda sandi muzukuru wasandi uyu. Ndobva vasvaka tiri kutsvagawo ningi pano muzukuru kawasandi uyu kuti avalidhe kuna sandi, handiti because ndisekuru nemuzukuru. Zvikanzi yes tinaye pano, ndobva adedzwa muofisi, ndobva abuda. Achibva abuda kubva muzukuru atosungwa, atobvunza kuti unoziva here sandi mubayiwa, akati ndisekuru vangu ndinovaziva. Ndobva atoiswa cheni, ndobva tagumira. Saka vangu vachiti sandi munoziva sei pamwe chi hapana mistake iripo, inzwai kuri kuenda nyaya, enderai mberi hanzvadzi. Saka zvadaro izvo mukomana asungwa uyu akanzi iwewe nyaya yatakusungira iwewe ka ndeye motikari Navara yakapiwa nasandi mubayiwa ndo chikonzero takusunga iwewe. Zvikanzi nemukomana uyu aiwa imimi ka
inini ava ndisekuru vangu hanzvadzi yamai vangu. Sandinanga ndichitotaura naye nhasi. Chiregai kundisunga, regerai ndimufonere nditaure naye kuti munazonzwisisa kuti inini naye tingori hama nehama. Zvekuti akaba motikari handitombozviziva. Inini aitongondiudzawo kuti motikari yake yaakatenga. Saka zvadaro izvo mukomana uye ndobva afonera Shadrack Mbaiwa. Ndoda kuti mundinzwisise ipapo. Afonera Shadrack Mbaiwa. Shadrack akabva audzwa kunzi inini ndasungwa ine mapurisa panapa. Mapurisa ndinotonawo, ndoda kuti utaure nawo nenyaya yako iwewe yekuti wakaba motikari. Ndoda kuti uvaudze kuti inini handine nechekuita nemotikari iyoyo. Shadrack paakaansa foni akabva ataura kuti aiwa iwewe ndokufonera in 5 minutes. Ndipei 5 minutes ndokufonera iko zvino izvi. Mapurisa haana kuregera mukomana uyu. Immediately zvadaro izvoka Shadrack akabva anibloka pafoni paFacebook. Ndokubva andifonera. Akakuunblockai. Akakuzokuunblockai. Ehe, paanzwa kuti muzukuru wake asungwa. Akati ndokufonerai 5 minutes ndobva akuunblockai paFacebook. Anga akakublockai paya. Ndobva akufonerai manje. Yes. This is after months. This is the time when Sandy only contacted me or responded. Pandiri. Saka zvadaro izvo akabva afona kudaro inini handina kuansa. Ndobva atumira a message paMessenger. Ndobva ati mukoma, ndanzwa kuti motikari haina kuzodzoswa kumba. Ndakasiya ndapa munin'ina wangu kuti adzose motikari. Ndiri kuda kuti muende munotora motikari iri paadresi yakadai. Ndobva apa nhamba. Message yacho ndinayo. Message iyoyo ndinayo. Zvikanzi endai kuMaubra paadresi yakadai so ndo pane motikari. Ndikati ndobva ndamureplya sana. I'm not talking to nyaya yako CID. Anyone who is involved in nyaya yemotikari iyoyo should rot in jail. Munhu anoenda kujail nhasi, including yourself. Ndobva Sandi Mbaiwa ati aiwa mukoma pakatokanganiswa. Message akatonyora. Ini ndakasingataure naye on the phone. Mukoma pakatokanganiswa, please let's address this issue. Izvi ndipei a bill remazuva ese emotikari yamanga musinayo. Inini mukoma ndinoenda kuchechi, ndinozodai so ndakazodai so ufunge ndinotone family iko zvinezvi makukanganisa family yangu. Zvinezvi hama dzangu dzasungwa kumusha mufunge ini ndanga ndisingatombozviziva. Please. Sandi Mbaiwa was begging non-stop. Mukuzvinzwa ka? Tikunzwa. Ndikati inini alright inzwa ka. Iwe Sandika, if you keep to the end of your bargain, that will be okay. Ndakukutumira bill racho now. Apa mota yanga aita mwedzi mingani kubva pakadisappear pakazokusenderai message apa? Yanga aita mwedzi mingani? Motikari yange yatone kuma 3 months yatorwa. All right. Saka zvadaro izvo ndobva ndamutumira bill yesandi.
saka ndamutumira bhiuri tikaita a step back a little bit. Mapurisa vakabva vaenda, vanhu veCID vakabva vaenda paaddress yakanga ine motikari. So they recovered motikari usiona. But pakanga paine 2 guys vakanga varipo futi pamba ipapo. And those 2 guys were arrested as well. And mapurisa took my details avo vanhu ivavo. Ndobva vaisa padocket rake iroro. Vanhu vese vandi kutaura navo, muzukuru wake yakaiswa padocket. Vakomana 2 ava vakawanikwa vari pamba ipapo varipo padocket iroro nhasi uno. Nyaya iyi pairi kuenda kukoti Sandiba achasungwa kuZimbabwe ka. Vakomana vese mawitnesses aya. Saka zvadaro network mirai network yavedzoke. Ndosaka ndichiti mirai kumhanya. Maona kuti munomhanya kamadhiaris, munoda fast forward, munomhanya kuconcluda. Tokuregai muchiconcluda zvaini, musaconclude. Mirai munyatsonzwa nyaya zvakakwana, mozonyatsokomenda vadonha. Regai tivafonere futi vapedzise nyaya yavo. Munomhanya, dzidzai kuita patience. Manje imi munomhanya. Patience hamudzigoni. Network asifani yava yapira battery. Alright, I don't know what is happening. Nefoni yavo inenge network yavo regai tivape zvima minutes tigofona. Mirai tivape 2 minutes so tovafonera pamwe network yavo inenge yaita. Animaona. Saka patience vadziona ndinokuregai kuchibva mati toda muti yedu Sandi. Toda muti yedu. Tipe. Imi kwasvika nyaya musati manzwa. Mirai munyatsonzwa nyaya yese zvakakwana. Patience ka pays. Munyatsoteerera mozonyatsokomenda zvakanaka. Munyatsoziva kuti nyaya iri kufamba sei, iri kuita sei. Anditika Ansisimeli, you are friend with Barbara Mbaiwa. Serious? Andizive manje because senemi yekuti vana Mbaiwa vakawanda zvokuti zvitu. Andisi kuzoziva kuti ndiye but pana budhi vacho brother vakandibata last month patakambokanda nyaya ipaipai. Vakange varonga anditika kuti nyaya ichasolviwa zvakanaka kune nyaya yavo anjadzi ava. Andimaona kuti nyaya ichasolviwa zvakanaka. Anjadzi vayavo vangangoti pamunondo, pamusasa, pamunondo, pakusvata kuona kuti yezvo hapana nyaya. Anjadzi ava vanenge varikutongodiwo varikutongosaidhirana nemunin'ina wavo, havasi kuda kutobatanidza chii. Saka iri nyaya iyi panapa ichingopedza tobva toisa kuma-V11, toisa mapikicha yake futi kuma-V11 kuti inyatsokutenderera because shuwa mwedzi wese ka akaita anjadzi ava munhu mukuru, havasi mwana mudiki, munhu mukuru, ndibaba vahombe. Andimaona ndibaba vahombe baba. So achivaita kunge benzi kungovapoteredza chingo zviri nani wewe Sandi tongokuisawo kuma-page kokoko tichingokanda. Handichiona kuti vanhu vadiwo ite awareness campaign yekuti iwe ndo zvaunoita unotsotsa vanhu nditsotsi. Andimaona kwanjadzi dzacho vaita sei futi. Hello hanzvadzi. Network yaitama 100. Ndaona kuti network yenyanga yatiza. But anyway, handei mberi. Ndake ndakutoita review zvangu ndingekiri live ndingekiri feed yacho.
But you see, these are some of the challenges here. People who are honest and people who are trying to help and do as much. This and the reason why some people are getting ripped off left, right, and center. Our fellow Zimbabweans, you have to try to wholeheartedly. Yeah. Ndanga ndasvika panyaya yekuti vakomana vasungwa nawo. Vasungwa kudaroka, evidence is there. Mapurisa vane information yese iyi. Nyaya haisi kupera iyi. Nyaya haisi kupera. It will not end well. Honestly, it will not end well. Mumwe munhu anotoenda mujeri if ananambaiwa if they don't address nyaya iyi. Saka zvadaro izvoka vasungwa vakomana. Munoda kuti tete, munoda kuti sisi munditeererese uyezve madhayaries anditeererese. Vasungwa vakomana ava kana vakataura ivo vakati they have nothing to do nenyaya yemotikari iyoyo. Sandi aitorhendawo pamba apa. Imba yemumwe munhu anotogarawo kuUK. Alright. Anotorhendesawo imba zvezvekuti chii vanhu vanongouya vogarawo vonhikira vogarawo mazuva vanoda vodzokera. Saka vakomana ava vakataura ivo vakati nhasi chaiye watiri uno nhasi tanga tichitaura naStandrek or Shadrack or Sandi Mubayiwa achiti akatengesera motikari kugaraji riri muHarare. Vari kuuya kuzoitora motikari iyoyo nhasi panapa. Akureva nhema, akuda kubvisa nyadzi. Aiwa, ndiri kutaura vakomana vakanga vakachengeteswa motikari. Ezve handiti akazovafonera kuti ndatengesa mota imimi mushure mekunge mataura naye kuti akupai address kuti mota iri pakati kuti matanda nyadzika kuti muone kunotora mota muchiti achiti kuti vaya vagofunga kuti mota yakatengeswazvo. Saka asi from my point of view sisika Standrek akatengesa motikari. Atengesa motikari ka vanhu vekugaraji vaitouya kuzoitora zveshuwa musi iwoyo nekuti pakatosiyiwa mamessages ekuti garaji rakati riri kuuya kuzotora motikari pano. Okay, alright. Saka vanhu ava ndosaka mapurisa asina kuzovatora kuenda navo jeti. Alright, aiwa apa mamusina kundiudza mamakajambira kutindiudza apa. Mota akatengesa motikari. Sandi uyu musati mabata mota imimi akatotengesa zvotide makanonoka makwana mota yarova pasi. 100% sis. Oh, okay. Alright. Nekuti mapurisa akabvunza mubvunzo umwe chete iwoyo wamutaura iwoyo. Kuti sei vanhu ava makavasiya imimi vamakaonaka kuti ndo vakanga vaine motikari. Mungadai makavatora makanovavharira kusvika uyu Sandi aita sei azoka kubva kuUK ikoko kuti azouya kuzopika mhosva yake iye. Zvikanzi aiwa vanhu ava vaitokomunicata naSandi wacho. Vanhu ava vachitonzi ivo vanhu pane garaji riri kuuya kuzotora motikari musi wakati. Mamessages acho tinawo, tine evidence yacho yekuenda nayo kukoti. Pachasungwa Sandi kuti aende mujeri, evidence iyoyo is there. Saka fast forward now, vanhu vaive vazosiyiwa, mapurisa atora motikari ndobva vaenda nayo kuSouthampton, ndobva vanoita inspection. Saka mota iyi imbondiudzai. Saka mapurisa akabvunzawo here vanhu vekugaraji kuti mota maitenga sei isina bhuku because handi bhuku remota ndima muinaro. Saka vaitenga sei bhuku risina motikari? Mota isina bhuku. Sisi mungatondipindurirawo ipapo. But vanhu vekugaraji vakabvuma here kuti mota vanga vatengeserwa? Handizive manje kuti vanhu vekugaraji vakabvuma kuti vakanga vatengeserwa motikari here kana kuti.
saka kuzimbabwe mota pamakamupa motikari imimi pakaita mwedzi chamba nemotikari hamuna kumupa nekopi yetraffic register? Aiwa, akangoenda aine matsamba chete ekuti ahaya motikari makopi zake pamusi wakati kusvika musi wakati ndo chete zvaakaenda nazvo. Okay. No, but it's possible zvazvo because mota dzinobiwa dziya anditika if you ask me mota dzinobiwa muno South Africa izvo zvinogona kutobuda panze mugaraji kaona mota musina konzi yacho yoenda kunotengeswa animona untozoiona yacho inorara usiku wanhasi ichibviswa kala ichiitwa respray painting handimaona yochinjwa yoiswa kana mamegi kana chiyo yogadzirwa yospotwa handimaona mangwana unosangana nemota yako ukatoiramba kuti ndiyo mota yako vanoichinja ende mota dzinobiwa muno mudzedzera dzinokrosa futi border kuenda kuZimbabwe handimaona isina bhuku handimaona saka it's possible zvazvo it's possible mabhuku anozonobikwa kwayo kunogadzirwa mabhukuko vanobhadhira mari bhuku rozobikwa bhuku chairo riri og vabhadhira mari dzakasviba ikoko pabhodha dzinopinda mota dzakabiwa vanobhadhira mari saka it's possible zvazvo enderende ndosaka ndaa ndichifunga kuti dai Sandi Mbaiwa dai anga ari online kana mukoma wacho dai anga ari koga maybe vanogona kutitsanangurira zvese zvamukutaura izvi kuti zvakambofamba sei nekuti the information yandinayo inineka information yandakaudzwawo nemapurisa kuti ndo zvaitika the reason why tasiya vakomana ava vane proof yekuti Sandi akatitengesera garaji rakati muHarare motikari iyi saka atengesera bhozi vangu vachicommunicata on WhatsApp mamessages yokwaita atora tinawo saka ndosaka vakomana ava havana mhosva ina Sandi ndizvozvo zvekuti tichizoziva manje kuti Sandi aradza kuti itsotsi aradza kuti is a criminal chairo zvekuti a lot of people should be very, very careful about this man anonzi Shadrack Mbaiwa. Iye zvine zvanzi ane famu kakuchekutugu ndoko arita zvefarming nechi hadoko aripo. Anyway, saka ndandapa kuti vazomusiya vaenda yazonoitwa inspection motikari yakaita madamages ayakaitwa nechi driver wedu azonzishuya nemadetails iwewe ekuti motikari ndeyenyu zveshuwa ndobva aenda nawo ndobva azopiwa motikari now motikari is in our hands saka ndiri kutaura 2015 2016 I have been looking for Shadrack Mbaiwa this long saka apa pamuri kuda kuti mupiwe mari yenyu yepakazoshandisa apa pamwe pasina kubhadhara apa then nekuti ari kudiwa kupolisi kudhara agara itori kesi yakavhurwa. Alright. Tine mari yatakabhadhara for people to track him kuZimbabwe ikoko time iyoyo ndochekutanga. Chechipiri tine mari yatakabhadhara kuma-debt collectors ku-UK iko zvino izvi they are just waiting for his address. They are just waiting for his address. If we manage to get address yake chete, they are coming in. Vari kuenda pamba pake ipa. Because isusuka we were advised to register company ku UK foot. Saka they are going to knock on his door. Yes, next kungotsvaga address chete. We are looking for that address, and when we get it, they are just going to knock on his door. We paid them. Aiwa, izvo don't worry kudhara. Don't worry, tatopiwa kudhara. Zvatouya ndatozviona kuchiuya kuinbox WhatsApp kwangu izvozvo. Information yawo yaudhara. Pane vari kutofona zvavo but vari kufona pa-wrong phone manje. Vari kufona pa phone yandoshandisa sawa I can't answer and the number yafona several times nokunga 6 times but kune atotaura kuti I know Sandi pane atotirega ndikuudzei panowanikwa and nefone mafone numbers ake kuZimbabwe ndiwatinotengwa asenda kwandiri pa WhatsApp. You know, and at the same time, ndamboverenga hangu briefly pama-comments sisi vanhu vachiti vanhu vanonyanya kunamata maningi nechi it's okay. Sisi, I'm not a social media person.
this was the last resort. I never wanted it to come to this far. This is the last thing I ever expected to this level. I live a very quiet life. A very quiet life, me and my family. We live a very, very quiet life. And we have worked so hard over the years. I've worked over the years. Inini, I left Zimbabwe in 1995. Inini, you were right. Kuti this guy munhu mukuru chaiye, handisi mwana mudiki. Handina need yekumboenda pasocial media, handina need yekumboswera ndichinetsana nevanhu nechi, handina need iyoyo. But I get people like Sandi Mubaiwa who are thieves. Vanhu vanoba. Anyway, saka zvazodaro izvi, we tried to trace him. We tried to trace Sandi Mubaiwa. And over the years as well, hatina kumira kumutsvaga Mubaiwa. Then until recently, unless if you want me to talk, how did I have to connect in? No, it's fine. You can talk. There's no secret anyway. There's nothing sinister. You can just tell them. Saka zadaro izoka. A couple of weeks ago, I decided that there's so many people who have ripped me off, especially kuka haya. Kune mumwe futi anonzi Jobe aripo akandibira futi mari inosvika kuma $4,000. I will come back to him. Tapedzana nenyaya yaSanduri. Ndakadecide kuenda go back kuma photos ake pandakanotora manhingiri mapictures ake. And I saw kuti takanga tine one mutual friend naMubaiwa. I contacted him. Ndikati naiwe unoziva here munhu anonzi Shadrack Mubaiwa? Munhu iyeye akati ndimuzive, inini ndingoriwo ndingoriwo munhu ari paFacebook most of the time. Saka vanhu vanoita sei vanongondi edha, saka zita iroro handitomboriziva, asi seneme yekuti Mubaiwa ine vanhu vakawanda stereki, vanhu vari well known. Asi munhu ari kutaura nezvake zita rake handirizive. Ini ndinotoziva munhu anonzi Mubaiwa wekudynamos, akanga ari kudynamos, ndiye wandaitongota sei wandaidziva nezvake, but uyu handimuzive. Ndikati ano zvakanaka. Ndikati zvikanzinda mukoma chii chaitika? Ndikati akandibira murume uyu itsotsi murume, zvikanzi koinga munoziva kuti tinoita mabusiness one, why don't you come kunesu mareputable businessmen? Ndikati aiwa, akatouya kwandiri asking for business Shadrack uyu. Ndobva ndamutsanangurira nyaya yacho. Zvikanzi aiwa, iwewe this is the age of social media, because inini I don't go over Facebook, I don't. Zvikanzi connecta nevanhu vanonzi Sisimeli vanokubatsira. Okay. I was fortunate kuti ndakakutumira imessage imimi nemwe mukomana so zita rake ndakurikangana. And you responded the very same day. Ndichiti please help me, pane nyaya yandinoda kuti mundibatsire. Then we got here. And the moment yavakanzwa kuti nyaya yakuenda kusocial media, that's when mukoma wake contacted. Akakucontactazve. Saka akontacta kudaro, he said no, we need to resolve this in a quiet place, please. Ngatite sei ngatiorganize kuseri. The intention there ndoda kuti madiaries anzwisise nyaya. Imimi Sisimeli makataura kuti inini handine chekuita nenyaya iyi, haisi nyaya yangu. Inini ndiri mediator. Inini I will be on the background. The two of you must talk. I went kunotaura nemukoma waMubaiwa. Ndikataura naye at length what happened naSandi. Imi Sisimeli makanyarara kuti ziya, handina kutombonzwa kuti makataura anything. Kusvika inini nemukoma wacho tapedzerana. Ndobva atoti kubva ati Shadrack Mubaiwa ari kuZimbabwe, iko zvine zvakaenda kunoviga munin'ina wake kana kuti mukoma wake, something like that.
kana aenda ari kudzoka musi wa20 something here takapuwa about a week or so ndikati inini ka I've been waiting for this to be resolved from 2015 this guy is a gentleman akanasutaura akati unoziva kuti mukoma inini I'm here to make sure that I see to the very end of this issue I'm here to resolve nyaya iyi hatifanirwe it's about people's reputation vamwe tinoshanda mabasa ari nhingi ari very sensitive please ngatiresolve nyaya iyi kubackground and I even went and I even agreed ndikanobvisa mapictures esa tanga takanda asandi tikati aiwaka zvavaita zvakanaka vaita reach out brother vacho sega sekukumbira kwavakaita 3 weeks paya rega tibvise mapictures tisaita kunge tikuda kuvafumura because isusu nenyaya dzakawanda as I told you mukoma wangu kuti kune nyaya dzakawanda sezvamanzwa nyaya yekuti anga muchiseka muchiti ainga mune basa before senda kupinzai pashow mukoma naye wauya nenyaya yake ndatomuti are you sure you want to go kusocial media akati normally dzimwe dzakatowanda dzisingasikani nevanhu dzimwe dzinovhundutsa dzimwe dzinotyisa dzimwe dzinodi ndinogona kutoipedza kuseri because it's not about my views to me it's not about my views ndinogona tongoipedzera kuseri umwe achiti aiwa ndisikuda kuenda social media tongoitamba kuseri yopedza and you never hear me talking about it inofa yakalota ndaitofunga ndozvandaifunga kuti inoita ini ndakatofunga kuti now we have come to a resolution we have come to a resolution we can talk about ndakanga ndisina need yekuaccepta kuti tomirira 3 weeks but ndakanatsoti like ndamirira for too long from 2015 to now there's no need yekuti utadze kumirira for 3 weeks idzodzo nechi and like ndo zvinoita vanhu vari mature ndo zvinoita vanhu vari mature kuti like they resolve my issues they finish off then they move on maona ndizvozvo saka 3 weeks came the first time I called mukoma wacho ndikati ko zvakamira sei zvikanzi akazowana ndege yemusi wa27 July ndoyaakawana ndege iyo yekuta sei yekudzoka by musi wa28 anenge mu-UK saka we'll sit down we talk about this together saka 27 came handina munhu akandifonekera 28 nechi ndikazoona message yekuti nyaya yenyu ndaitadza hatsati yatodhigikira inini hapana chandichakwanisa kuita the brother asked me some questions yekuti why did you wait this long wakagara sei why did you have to leave it too late kuti what 2015 16 17 18 19 this is 2020 like why and sikuona musoro wazvo kuti wakamira Sandi has been blocking me every left right and center every effort Sandi blocked it Sandi ndakamuwana paTwitter mukamnokomenta akakublokai Sandi ndakamuwana paTwitter inini ndakaicreata Twitter for one purpose kuti ndiite in touch naSandi handina Twitter ndakabva ndaivhara Twitter account yake Sandi paakangondiona akabva andiblock saka kana vanhu vemadhayari vanoda kuziva why it has taken this long kana kuti why I had to take these extreme measures to get to this level ndeyekuti Sandi has frustrated every effort yekuti reach out. True. Very true. And at the same time, let me say this: there's another very sensitive issue. Yekuti Sandi should not minimize it. Muriekwa Mbaiwa should not minimize issue. Mukunditeerera mushe zizi. Takateerera nzvanzi. Sandi, the reason why
akaenda nekukazungula akaclaima asylum mu-UK. Information iyoyo takaiudzwa nevanhu veimmigration vaaidzila nawo kukazungula. Sandi was not supposed to be in Zimbabwe in 2015. Yes, guys. Yes, we just waiting kuti tione kuti arikuda kuiresolve here kana kuti immigration will be hunting for him. The choice is his. Choice ndeyake Saka Mbayo. The only measure yasara is two things. We have been hunting down kuti tione kuti ari registered here NMC yema nurses ku UK. Iye zvinezvi hapana neclear answer yekuti ari registered here kana kuti haana. Sandi Mbayo's life will be in a total mess. Exactly. The same more reason why I said and let's remove Pakaya Putivacho, let's remove all the pictures and whatnot. We don't want to damage his reputation. Maybe if it can, we can resolve it. Kuseri kuti awe agadzisana nemabhadhare mari dzacho dzamurku owa, because you have every nakabvunza maslip ndikabvunza mareceipts ndikabvunza agreement mukandipa zvese. I have them in my possession. And ndikati ngauya tinoda kumudestroya kana kuti adestroy reputation yake rikaiti kuti bvise zvinhu izvi kana zvichigona kusolvwa kuseri ingosolvwa ipere kuti achengetedze reputation neimage yake. And I actually did that myself. Ndikadeleta maposti vanhu vakasara vachibvunza kuti ko nyaya yamaposti apa yaindepi, ndikati deleted. Why? Ndikati pane zviri kuitika, we are trying to resolve it kuseri. But Sandi now he has proved himself kuti iye pachake anotori conman, he is a mushurugwi. And I would like to believe you are not the only one, but good news ndezvekudaiso hanzvadzi tichidropa pane izvozvi ndapuwa location yepana Sandi, ndapuwa mafone numbers, ndapuwa zvese zvinenge ndiri pano palive kudai zvinenge zvichiflika pamusoro apo. Ndosaka mati vari kuisa pafoni yandiri kushandisa iyi, saka ndigoni kudzima live kuti ndimbotora. Ndosaka ndapinda iyo number kuti vari kuda kufona, handitika in case you want to remain anonymous unongofona wobata mino yako, but madetails tave nawo zvangu. Pane number dzandapiwa, pane location yandapiwa right now, zvinonzi mhosva hairovi. Guys, look at Arakeli akanga achibata vana, airepa vakadzi, aidi. No one ever thought kuti Arakeli ndo zvaanoita. Zvakabuda after how many years? Mhosva hairovi. Unogona kuita 20 years uchiti handibatwe. Handitika vana chidhumuna namasendekeko vakaita makore vachiterrorize nyika vachinzi vari invisible havabatwe. Handiti but one day God will put a stop to it. Vakazongobatwa, handiti vakanofira vava mumajero. Handiti maona. Saka mhosva ichiona manje kwazvakuenda hanzvadzi ava vari pano vakutaura manje kuti munhu asylum seeker. Handitika izvozvi right now ari kuZimbabwe anopinda neku, you see kuti now vakada kunyorera kuma-immigration and what not ku-UK. Sandi uyu anogona kusapinda mu-UK zvakare. Sandi uyu anobva atoka nenyaya yezvinhu zvisina nebasa rese, nenyaya yekeshi yekuti they could have resolved. And hanzvadzi ndavaudza kuti alright, budhiva Sandi zvavauya vakati confront kana vakati he wants to pay this money in terms, imi michibvumai at least muwane mari yenyu, because mari yacho inogona kuva yawandisa for them kuti vaiwane ka1. Handimaona vakange vati no hapana chakaipa hanzvadzi ndinogamuchira, budhiva yavo vakati nyaya havachaigoni. Handiti maona. Saka zvakutogona kutomukanganisira iko zvinezvi ku-UK kwaanenge achiita ma-up and down akachigara achinda kuziva pachinoita farming achidii zvakutogo immigration anogona kuwana ikamumirira. Vakanyora ma-emails right now ku-immigration vanenge vakamumirira. Handiti maona kwazvakuenda manje. Handiti maona apa ari kunzi kana ari muindustry yoyo NA I can send you my details. The form has already been filled. Handimaona form iri kunzi rafiliwa. Changosara chete kungoti send. Form iri kunzi rafiliwa. Apa pakuri kunzi zvakare anenge anoita zvenursing kana vakaona kuti chokwadi zvinhu zvenursing izvozvizvi honai career yake yokanganiswa nekuda kwezvinhu zvisina nebasa rese nezvinhu zvisina nebasa rese. Mari yaigona ngoti mukoma wangu mari iyi handina yese pamwe chete pakakanganisika, mhosva yakaparwa ndinobvuma, asi mari yacho yese handichina. Zvondoita ndoti pamwedzi poga poga hangu ndokupai kana 500 hanimaona US nchikupai achingoona to that. Hanimaona nezuro just yesterday mina ndikudzei handitika ndasingakwanisi nditaura hangu nyaya iyi. Just yesterday ndandine nyaya yemwe mudiaries
akauya pano akandifonera handitika andifonera kudaro izvo mosangana pano pamadiaries izvi handitika mawirirana pano pafacebook apa handitika moona kuti munotogara mose muarea imwe chete umouya kune mumwe oti shamwari zvinhu zvangu zvandiomera handina mari yerenti wona zvinhu zviri kuita iko zvino ndakamiswa kubasa kana uchiza kunotogwa mari yechimbazo ndiperekedza unotora mari yechimbazo bhururu watora bhururu uya vaenda kwaanoziva kwanotora mari yemachonisi echimbazo iya wanotamba furandi yekutorera munhu yuchi mari atora mari yakudaro mwedzi wacho wazopera pakabhadhagwa mainterest chete andisati ndawana mari zvino zvinandimirira mushe akamai vakanzwisa vakataura iti at least kwabhadhagwa mainterest kusvikira 7 months by 8 months 7 months 8 months 9 months munhu haachabatikiwa kutiza abloka bhururu akaenda naye mai vaya mari ari kumbokwidza kave chimbaso mari kwidza vatobata ushu akaenda kunointrodusa kuti mari yangu yatove hondo munhu wemuno south africa munomu yatove hondo uya usvika andibataka ndinaisimeni zvondotsvakwa mai vaya vatiza kunitsvaka nepfuti ndoda kuregwa ini mari ndakaratsinda ndakatora takasangana pafacebook mari yatokura mari yatowanda yakura mari yatoenda yakura tipe nhamba timbonzwa kana ndikasablokwa handiti svika ndichifundisa ndiri kutomuona ari kuposta mota nyuwani pafacebook apa achinzi ndichimuona hangu ndichitumira vanhu kuti vamutarise achiposta achitenga mota nyuwani asi mari yangu yakurisa handika mai veva kutondivhima ndichagari kumba ndakutogara kuhama nekutya futi yandiri kudzichoka nena mai vemuno south africa iyi wabva andipa nhamba iya ndafonerawo mukadzi uya wadavirawo sezvinewo ndewe pano futi padiaries ndakumbotozvitaurawo because ndoda kuti muone kwazvinoenda kuti mhosva hairovi ndamufonerawo mukadzi uya pandakangoti paangoti ndiani ndikati sisimeni akabva ati kwakanaka sisimeni nhasi kufonerwa neni ndikati iwa kwakanaka ako asi ndatongoti ndingokufonera zvikanzi namba dzangu mazuva nepi mondizivirepi ndikati aiwa pane munhu auya nenyaya yako handitika but nyaya yacho kwayasvika munin'ina hakuna mozati akaitaura nezuro mozati akati kudi akaramba akati zi ndikati saka nyaya yoenda kufacebook ende zvakare munhu akaurawa isi takutozviziva kuti ndiwauraisa munhu aritsvagwa nepfuti nenyaya yemari yawakatora sisi zvinosananimirira mushe ndikati kwawakadiko wakazoblokerei munhu dei wakachinda ukataura nemunhu kakuti mwedzi yese iko mota yawakatenga ko mozati akaita sei anga anika 1000 kuda kangana akugara kupi nokuti kwaigara kwakuya anonzi akatama regai ndimanye kumuzofona kuma 1 day ndiripo ndasangana navo ndikwanise kutaura navo indakati kuda varinopuwa mari yavo yose nezuro 1 o'clock vazondifonera vari vose zvikanzisi munhu ari pano asi uri kuti une 1000 chete akawana basa kunyuwani mvandativora ndingakutwa agreement ipapa muri papo kuti mari chabhadhagwa every month chitomutora uende naye kuna mai vaya unoti ndauya naye mpacho agreement kuti anobhadhara sei every month ndobva vaenda kuna mai vaya ndokubva ndafonawo handiona ndichitsigirawo nyaya ndobva vanzwikisana kutora 1000 iya ndokusendera pasi kuti every month nepaakushanda and everything so hatizivi handi muno zvatinoitirana mazimbabwenzi ndozvatinoitirana izvozvizvi tiri mazimbabwenzi takadai so that's what we do to each other ava baba ava asi mwana mudiki munhu mukuru ende akatova director kwandiri ina handitomuziva shandongoziva ndivakandidza kuti munhu mukuru anoita nebusiness raane mabhizinesi ake a very reputable man hanzi aitotaura kuti even padiaries pacho ndinovafollowa but handikomente handimaona anenge achingora handitozivi kuti ndiani havana kundudza kuti ndiani handimunoona right now takutsvagana sandi this is wrong sandi kana hama dzasandi if you are listening and it's never too late even way kanganisana namabasa nekukanganisana kwamunogara kana mapepe kwamunogara nekuda kwezvinhu zvemari handiti mari muyenzi inouya ichidarika batai hanzvadzi ava mutaure navo make arrangements kuti mari munobhadhara sei handiti zvirege kusvika pazvakusvika apa pazvakuenda munozofamba futi muchitishomisa masei edu kuti tinofumurwa makatiposta handina wandaposta handikuzivii the same thing zvaitika kuna nevhekevheka uku hatina wataiziva hatina wataidii inyaya dzinenge dzichingoya nevanhu isu tatoposta mangwana mozovenga messenger ini ndingori messenger handitokuzivi handitombokuzivi nyaya yauya dzvanzi vari kuuya my show is different because munhu ane achitaura nyaya yake ega handichimaona batai hanzvadzi ava mutaurirani mukwanise kungoita maarrangements sandi kana wakateerera I know kuti une hama dziri pano right now dzakateerera ndaona macomments handitika sandi make arrangements nabhudhava muvape mari yavo mbijana munhu mukuru anonzwisa azvi munoziva nhamo yekunze kwenyika wani ndokwamunogara munoziva kuti munoita mashifts asingaperi you struggle a lot kuti mutange maita mabusiness enyu kuzimbabwe kana kuti kupi handimaona so for somebody kuti angozouya achingokuripa off zvinhu zvawakashandira handimaona zvausingazikanwi kuti zvakawanikwa mari sei ini angu handizivi but ndizvane chingofunga kuti as Zimbabweans let's try to look out for one another
let's not try to rip one another or to destroy one another. Munhu chaashandira makore nemhuri yake achiti ndoda kuitawo chakadai ndizodai, then you just come panapo wotora hove dzangu dzandotengesa kana hembe dzangu dzandotengesa. Ndotengesa hembe anditika nemusi Wednesday tinenge tave nemafuta, musakanga mafuta kuti amuchitenga boots dzechanel idzi dzandiri kutengesa pane idzi boots dzechanel idzi, musakangana kuti amuchitenga boots dzechanel idzi, munongondibata kuinbox. Mweya wongonditorerawo chero dzisingadhuri, wongonditorerawo tiza kana ndimiwo kana naimi, hazvingobudi. Hani maona hazvibudi. Beta kuita macondition, terms and conditions wobhadhara mbijana munhu arambe as long as ari cover mari yake back. Hani maona anzvadzi aripo ine mashoko amunoda kutaura because ini ndofunga location yake tava inayo, we don't have any need for this life anymore. Zvese zvimwe tinazvo handitika. Vamwe vari kuti mave hamuna is too late kuti iko zvino muchimuregerera, imi chingoendesai mapepa mberi kuita kuti afidze utsotsi. Saka izvi bhora vemaoko menyu zvave kwamuri handizivi. Thank you so much, Sisi. I was so scared that this is a point of no return. We were not supposed to get here at all. We were not supposed to get here. All these patients over the years, now it's very difficult. I would like to say that very with so much confidence. Nansi unoyo kana ari muZimbabwe ka CID, they are picking him up today. Nansi uyo anonovhariwa. It's just a phone call away. Yeah, I've created a relationship ka nevanhu ve CID muHarare. Not kuti chitotsi kana kuti so that people don't come back and rip me off. Fanga zvakaitwa Sandi, zvandakaitwa naSandi, kwete zvandakaitwa naNdigiri na Jombe. Yeah. So it's up to him kuti aite make amends. Inini I'm not going to be following him kuti ndiuye ndizomuti aiwa uya undibhadhare mari yangu nechi. Years we are going to use the law. All right. Car theft is 10 years, Zimbabwe. Okay. Car theft, there's enough evidence here. Yeah. All right. So I can see totumira nema pictures ake panapa. Totumira nema pictures padenga apo ndaposa ndabaya. Totumira nema pictures ake padenga apo. I think Sandi, you have come to the end of the road. Andiona. We gave you makoresa ya wakapiwa nguva yakanakisa anjadzi. Sandi uri anjadzi enda kutasai, although I don't know you, ungori wanjadzi zvakare. Anditika part of the family member, I have his details as a family member, right? We have family members who come forward. So guys, this is out of my hands. I'm just forwarding everything. Kuna anjadzi ava, then nyayo inda ku police vodila nayo. The way avafunga kudila nayo, kana vafunga kuita zvozvo kuinda kuma immigration, kana vafunga kuma hospital kuno izvo zvava kwavari. So what I'm going to do right now, anjadzi nchakura mucharamba muri pa call ipapo pamuri. Antika, I'm just going to take only 5 callers. 5. Antika, you are one of the people who are sending my messages ku WhatsApp kwangu. Antika, you can call number dapina bata mino yako so that your voice won't be recognized. Kuti ndiani. Antika, say what you want to say. Mashokodotora kuna anjadzava, mashokodotora kuna Sandi. Only 55 callers. Chete to stopper. Mangwana, we have another live again. Antika, we have another live up until weekend. Antika, because vanhu vakawandisa varikuya nenyaya dzavo. So guys, kana vari pa phone and that's very pa call right now. Ndichavaisa pa hold vari pa phone ipapo. Can you please call number ndakapina? Only 5 callers. I'm taking only 5 callers, chat. Antika, only 5 callers. Only 5 callers, and then Tobata drop a number ndakapina, guys. You want to say something? Number iripo? Yes, Pupurai. Unongobata mine just to disguise, because remember, unogona kuzopinzwa busy. Nanditika, what number is this guy? All right. Okay, hold on, Anjadzi. Hello, caller. Tiripo makadizwa Anjadzi. Zimai ime phone iri kumashure. Zimai phone iri kumashure. Zimai phone iri kumashure. Zimai ime phone.
All right, ini muda kutaura navo in connection of this case here kana kuti muri hama yambaiwa. All right, apana kushata. All right, so number yamasenda ndefunga ndimi masenda maningi kiri mamessage kuseri kwanditi pane imwe phone yangu yandikushandisa palive handiti ndimi saka makawanda. All right, mira nditsvage pen and then nditore number yenyu and then nditore number yenyu again nditsvage pen ndotora number yenyu and then afterwards toconnectana anditi ka again nditsvage pen. Sure. Zero 6 right, ndatora number yenyu. As soon as tichingopedza pano ndonzwa kuti njanza vari kuda kuti mute hookup here then mutaurirani, asi ndinenge ndiripo pamunotanga kuita first meeting yenyu ndozokusiya yenyu makutaurirana paleta. 100%. All right, thank you very much Anjanzi, maita basa nerudo rwenyu yokwamubaiwa. All right, right, first caller yedu iyi ndeyekwamubaiwa yafona. First caller yedu iyi ndeyekwamubayiwa yafona, and then we start from there. Anditika this can be Sandy anditika I don't know, I don't know anyway, I don't know. So ndo zvinenge zviripo. Anjanzi muribe Anjanzi ndokumbirawo kuti kana muine if you have another line can we please use another line for now timbonzwa kuti hama dzinoda kuti chii, then we might give them your original number after tambonzwa kuti varoda kuti chii. Okay, Kana tapedza, can you please find another line? Anomona. Right, do we have other people, 4 more people vari kuda kufona just to say something about the case? Handisi kuziya so far kuti Anjanzi vada kubhadhara here kana kuti chii, handisi kuziya, but vachatizotuudza ivo patichasangana kuseri tombonzwa kuti hanzi peni inogara padeski. Okay, ndakunzwa hai guys, noted. Ndichagara nepeni nebhilo nebhuku padhuze. Andika, right, do we have anybody else who wants to contribute something regarding this issue? Kana kuti tongo zvapera zvazvo then todhila nenyaya dziripo, since there is a relative yatouya maybe atumwa kunzi represent the family or what not. Because I was thinking kuti tichingopedza panapa ndakuda toikanda ukone mamwe mapages ana V11 kupi tichingoisa takadaro timbonyatsozaza paFacebook nekuInstagram zvese ndo papa nepfungwa dzangu, but zvavazoti havo vauyawo murudo zvakanaka sevanhuwo vanzwawo, then we might as well tombomira tinzorara kuti chii. Kola hello. Ndiripo, muri right, muri vekwamubaiwa here? Okay. Okay. Ndizvozvo. All right. Okay. Thank you very much. Vakateerera. Thank you so much. Thank you so much for. All right. Thank you, my sister. Thank you very much. Hello, caller, ma square say. Sometimes zvekutaurirana ina ndona hangu zviri ideal in such a case yawe
for him to go on full throttle with the case. Hakuna zvekuswera vachitaurirana. Nekuti Shadrack achanobira mumwe munhu futi. Achanoita same incident achingoti achataurirana. Nyaya yavo iri so intense. Ngavaende full throttle nayo. Zvekuswera vachitaurirana nehama dzamubaiwa it has been 4 years. Ngaye kana achibatwa nema-CID ngaabatwe. Aidzidzise vamwe vanhu lesson kuti hazviitwe. Nekuti baba mudiki ava vafonaka, he is working hard. Mashandiro atirita kuno wedwe. Ukonzwa kuti watenge kabhizinesi kako kagopiwa. Wedwe tinoitawo mabhizinesi sei. Saka ngaabatwe. Shadrack ngaabatwe. Okay. Andizivi. Yave kuna hanzvadzi is no longer up to me. Hanzvadzi kana varipo hanzvadzi vekucanada. Atisai munhu. Achadzidzisa vamwe kuti hazviitwi. Okay, thank you. All right, thank you very much. Kola hanzvadzi muri kunzwa handitika vanhu vari kutaura zvakasiyana-siyana pano, but at the end of the day the ball is in your court. Handitika bhora riri kwamuri mimi kuti more you do it the legal way kana kuti more I don't know, it's up to you and I can't tell you what to do. Inini pangu ndasakura ndazuza. Handitika right. Gaiti mbona kuti kuna mwe vari kufona on 3 more callers to go. 3 more callers. 3 more callers to go. All right. Caller, hello. Caller, hello. Caller, hello. 061, hello. South Africa, hello. Right, I'm dropping you because I'm Skudaira. Right. Yeah, ndofunga vanenge vasiri kunzwa kubva munhingiri. Hold on. +48, hello. Hello? Muri right here. Ini nangu mukuzwa vanhu vari kutaura zvekuti vanhu vari kutaura zvekuti ngavasataurirani ngaatungwe. Vanhu ngavataurirani. Vawirirane. Ngavataurirane vapiwe mari yavo nyaya yokupedza nyaya yakadaro. Izvo zvokunzi kudzidzisa vamwe hatingambokwanise kupedza vanhu kuvadzidzisa kuti vasabe. Okay. All right. Ndo mafungiro avo hanzvadzi. Ngavataurirane, ngavawirirane, vagare pasi vapiwe mari yavo, then vakapiwa mari yavo nyaya yopedza. Kana atadza kupiwa apiwa deadline akatadza kubharira, then they can arrest him. All right. Okay. Right. Thank you very much hanzvadzi, maita basa. Right. 2 more callers hanzi nanzvadzi vanhu ngavataurirane mbavha hatingadzipedzi. Saka vanhu kana vada kutaurirana vanhu ngavaite zvekutaurirana. Ndo mafungiro avo hanzvadzi, ngativaombererei maoko, ndo kufunga kwavo. Regai tinzwewo ava kuti vanoti kudii. Caller, hello. All right. My sister UK, uri kufona pa wrong phone. My sister UK number, uri kufona pa wrong phone. Rega ndisataure nezita rako. Uri kufona pa wrong phone. Number dzekufona ndakapin up. Number dzekufona ndakapin up. Shit. Caller, hello. Caller, hello. 074, hello. South African number, hello. Murisei. Mushe. Ndinoona hangu kuti mukomana ungatsvagwe abatwe, kana abatwa ngaasungwe uyu. Nekuti mukatarisa mari dzatitarwa nababa ava zvese zvavashandisa neefodi yavakaisa, hapana chinombozodzoka kana vakati ngatitaurirane. Okay. Munhu itori tsotse ende pamwana kundaivo vega. Okay. Akatosungwa
dzake zvinani nokuti vakada kuti vamudzosere anzi anodzosera mari hapana mari achagodzosera achatomboise bhozi mari dzavane vabudisa dzakawandisa ende munhu anotova neutso kuti ucharamba achingozviita futi kana akaregererwa saka indorasa kuti akasungwa zvinhu zvakanaka stereki kushanda kunorwadza ozokotora zvako just zvaasina kubuda ngomwana all right, thank you very much Muningina. Thank you very much. Right, ndiye Muningina wedu woyo mafungiro akewo hanzi azviiti munhu ngangosungwa ndokuti zvinhu zvinyatsofaya ndokufunga kwakewo regai tinzwewo apo kuti vanoti kudii. Kola hello muri sei? ndiri right hangu Simeli. Inini ndiri kuti hanzvadzi vakatsvotswa namubayiwa ava ngavaende kumapurisa, mubayiwa ngaabhadhare mari, mubayiwa ngaapike jeri. Okay. So long vachivatenderedza vanobhadharwa mari yavo, mubayiwa ngaapike jeri. That is punishment. Mbavha dzinopika jeri. Okay. Hazvifanire kuti mubayiwa obhadhara mari obva asiwa. What next? Okay. Ngazise jeri mubayiwa agomopedza 10 years in jail for car theft. Akabva imomo mujeri haane futi. Okay. Nekuti mutema usire mbavha yobhadhara payamba yonzi ngaiende. Yonoba kuti yobhadhara payamba yonzi ngaiende. Mbavha inoenda mujeri yopika. Yobuda imomo yamunhu yamukristu aitani. Thank you, Chief Man. All right. Thank you very much Mainini. Thank you. Ndo mafungiro avo regai tichore kola tinzwewo. Kola hello. Kola hello. South African number hello. Hello. Tukunzwai? Okay. All right. Okay. Hanzi ndai kunganga itoita zvemaprofita kuti zvinhu munhu yaisa kuyachimanya nokuti zvinorwadza kungoshanda pasina mari yamunenge mawana mari yenyu. Saka vamwe vari kutiwo indai kunganga, vamwe vari kutiwo tauriranai, vamwe vari kutiwo hapana kutaurirana. Idzi pfungwa dzoumwe neumwe munhu anobvumidzwa kuya nemafungiro ake panapa achitaura. Handiti pakupedzisira muridzi wenyaya ndiye anozodzaidha kuti oita sei nenyaya yake handitika. Saka apa pari kunzi zvakare munogona kumbomanya-manyavo kuna vanhu vanoita zvokuroya-roya izvi. Mokwanisa kuti maroya munhu, handiti kuti munhu apenge adzoke kwamuri. Zviri kwamuri isi hatinei nazvo. Imi ndimi mune muridzi wenyaya, ndimi mune bhora, ndimi munosa zvamunoda. Kola hello. Muri right kanyani? Mubayiwa ngaasungwe hapana zvekutombotaurirana because kubira munhu zisimeli kuuraya. Baba ava kupinda vakapinda nayo kubva 2015 kusvika nhasi vanogona kunge vatobatwa BP, mashuga, maimwe zvichiburikidza nekufunga kurangarira chaiko chaiko. Saka munhu uyo ngaasungwe, ngaatosungwa zvake, hapana zvekutaurirana, hapana zvekuita sei. Okay. All right. Thank you. Mudze kola uyo kuti ndakatobatwa BP ndatorambwa nemukadzi. Okay. Handiti mukuzviona, handiti mukuona. Zvino munhu unoshungurudzika emotionally, mabhipi atinobatwa apa tisingambozive kuti zvakakonzereswa nei, unozonzwa kunzi usaidye so kuti usaite sei, but iri pain inenge yakonzereswa nomumwe munhu. Mbavha mubayiwa ngaasungwe, ngaatosungwa zvake nekuti kubira munhu kuuraya. Right. Thank you very much Kola. Maita basa regai nitore one last caller. Macalls aku yakawanda regai ndati 5 ndatora 6 so far. Regai nitore caller ekupesira tinzo kuti vanoti kudii. Right. One last caller and then we are done.
toona kuti panapa murememba munhu anobvumidzwa kuya taura mafungiro ake akasiyana nevamwe pashow. Handiti pakupedzisira kwefirimu, handika kwegemu racho, muridzi wenyaya ndiye anozogona kudi kudisaidha zvaari kuda kudisaidha kuti oda kuita sei. Private number, hello. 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 Bandi murungodligwa airtime. Muchingotaura mamene indongobatawo muchadligwa airtime. Pane munhu anga achitraya kufona from UK azokubata. Abva akati hake ndisandi ushu. Uyu ndiye sandi chaiyo. Abva akati hake ameno. Regai ndisene nazvo. Kontine here ndikuda kusungisiwa naiwe sandi. Ameno hako. Gaitinzwe. Kola, hello. Hello, muri right here? Ndiri right. Indachida kuti kuna dzadzi vakabirwa, you can choose my options. Esi hatingavaudziri zvedu. Yeah. But the best zvadati kufuko semunhu wenyama ndezvekuti pane imwe ichakavhomura recently muEpova. Taurako Kola. Hello, tirikunzwa taurako. Taurako tirikunzwa. Kola, hello. Ndiri right, muri sei? Ndiri bhori, ndoda kutongokurudzira ukuna baba nekuti ini ndiri mudiaspora ndivaiona ndazvaitoga. Nekuti kunorwadza asi ndikunyeka mari dzekunorwadza. Kola inini zvangu ndinoti zvoni mbadza iyo ngaitosungwa. Baba avo ngavaite go ahead, musamboteerera zvinotaurwa nevanhu ava vari kuda kukutorera vada kunyengetedzai. Go ahead. Okay. Buramberi, yes, buramberi. Ene mbadza yacho tiri kutoda kutoiona ngai expose because we are here to do business. Mangwana inini futi ndichatsvekwa kudaro nekuti ndine business yeusiku Harare achauyawo the same style iyo. Ngai expose mbadza iyi titoiona kumagrupu kwese. We are there to see mabhileven kwese ngaiuye. Right. Saka nyai mukatarisa panapa ndakanda mapictures ake makuseni aripo, but chandichaita zvokuti aripo mapictures ake, mukangotarisa nyaya yakanzi nyaya nhasi second nyaya chichi muchaiona iripo. Aiwa tinoda kumuona sandi wacho mubaiwa because havandirivo vega baba vari kukanada kuita mabhizinesi. Takawanda muno mudiaspora tinoita mabhizinesi. Kumba back home. Achauya the same time achiitira kuti izvizvi. Ende nyaya iyi ngavatopresa kuti button kuimmigration. All right. Button ngariprese kuimmigration fire. Okay. Nekuti vanhu vakadaro vanorwadzisa vanotidzosera kumashure. Fire kuimmigration. 100%. 100%. Right. Baba musatomboningirikira. Musatombodzorirwa kumashure nehama. Uye arida kutaura private chimbonzwayo zvichibuda neuko but button paimmigration UK. Button paimmigration kagungula. Right. No contribution yangu iyo. All right. Thank you very much. Thank you very much Kola. Right. Hanzi pamberi nekusungisa munhu regai nichitodzima foni iyi inongoti live ikapera ndobva ndatodzima because makozi anichama ndati 5 calls only tagarisa pano palive. Muri inodawo family time. Zvino ukazogarisa palive pacho apa unopesera waita problem nababa vemusha. Right guys, nyaya mainzwa. Tinotenda nepfungwa dzenyu nemacontributions enyu. Vamwe vakati ngavasungise
vamwe vakati ngavataurirane, vamwe vakati toda kuti munhu aende kumaprofita anopenga adye mubhini. Handitika saka decision ndehanzvadzi, but guys I will be giving you feedback. Handitika panyaya yehanzvadzi kuti zvazofamba sei, chichaitika zvabuda musarudzo pakupedzisira ndezvipi, tichakuudzai kuti zviri kufamba sei kana vachinge vaita decision yavo, kana zvavanenge vazodecida kuita ivo, then tichange chizokuudza ivo kuti vadecida kuita sei. Handitika because hatidi kuzosiyira nyaya panzira. Hanzvadzi tinokutendai, thank you very much for this time yamauya pano muri kwamuri. Can I make some comments before you? Okay, no, you are welcome. You are welcome. Yeah, issue yangu ka. It's a lesson for everyone who is trying the hardest to get things done. But I think it highlights my issues. My Zimbabweans, how we are ripping each other off. I think it's a solution to expose people like Shadrach Mbaiwa, Sandy Mbaiwa, or whatever the case may be. Star kushandisa achinja nawo pa Facebook nechi, but vanhu ndavangwarire manje vanhu vakadaro. And kana uchiita business make it very formal. Rega kuita too friendly, because like no mistake yandakaita yekutira kuita too nice to people nechi motikari haidye sadza, motikari nogona kuipaka apa ndizvo zvoyogara nechi maona. But sisi vataura kuti we work so hard here. Honestly, inini I hold on to 3 jobs. My wife hold on to 3 jobs. Kutry kuti zvinhu zviite zvakanaka, utry ku raise a family yako, udaiso. Saka meeting people like Sandika, it's a case in life. Thank you, sister. Thank you, and that's just I'm gonna say. Thank you very much. Okay. All right. Right. Guys, those are the shows that we had today. And takuita chitaura chirungu. So, mkaona sometimes chitaura even ichona inenge ine chirungu mukati. Musashamisika because tukunoza, right? Yeah. Those are the shows. Those were the shows that we heard tonight. 2 shows. One in the afternoon and one this evening, right? But before I go, guys, I need to give you a feedback about that girl. We rent, we are job, we rent, I need to give you a feedback. And this feedback, you know what I'm gonna do? I'm gonna call this lady right now, and so that she can give you the feedback herself. What happened, right? Because my dad is involved in this issue, right? So I'm gonna call you right now before I drop, and then motions what happened, right? Get you track it on. Right, mina ndithe kutsvaga number yakhe inikana. Let's hope haisi ndiye let's hope haisi mufoni yandoshandisa pa live, because ikapinda mufoni mandoshandisa pa live tachekera, tinenge tachekera. Okay, titsvage number yacho tione. Guys, nyaya iyi iri mukadzi uyu ari panhamba iyi, regai nditrai kumutsvaga tiri palive tione. Caroline. Okay. Ndikuiswa please call na sisi Kero vabva sisi munin'ina Kero uyu weDurban uyu. Handisi kuziva kuti ari kuda kutaura kuti kudii, because hatingadi kuchanganisa mashows, but ari kuita ningirikiri, ari kuisa please call izvozvo, regai timunzwe kuti kwakanaka here. Ari kuisa please call. Hello?
Hello Kero. Tisini Masara. Mushe kanjani? Mushe kuda auya but ndingadasara nempalive ndataruka nefoni yangu here. Aruka achindipa foni. Izvo zvako nditi haana foni airasa. Amirira munhu achazomisira mari ozondipa mari. Mari chekwayiniswa rini? Ameno achanzi munhu acharuvisa mangwana ndozvandikutoti ko hauna kubudira vana melisi chokwadi live 1 kuti mino hausika nefoni hausondipa foni yangu izvo zvakuzvitaura tamumba munomu kuti foni wairasa hanzi ndairasa. Aiwa foni achakupa hana kuirasa ndichazofona hangu kana auya aindepi? Arimo mumba munomu. Vape ifoni chinzwisisi. Alright. Hello? Naiyo hazadzi kuda kozotawirira zvokuti muri kupa Kero foni kofoni mazorasha nguva izve isitawirirana pano kuti muri kupa Kero foni zveni. Namuza ndirikumpa ngasa ndinayo ngasa cheme akistereka. Hanzi mati marasa foni. Namuza ndompa foni yake ngasa cheme stereka. Alright. Ndompa. Anofonera na iPhone yake. Alright. Asi matodyaka atobika mukatodyaka. Ndamubva angu nogeza ngwa. Asi matodyaka asati madya. Atobika akasi. Ayo. Asati. Asari kubika ake ka. Kana ari kutobika zvakakanaka. Saka mutobva kunogeza. Ndashuko mai manja. Asi muri kutaudza naye zvakanaka nditi. Nyaya dzokutaura dzangu zvongoningirikino hake kweimadi kunogeza naye. Nangu zvokutaura hangu handichada zvokutaura bhozi hapasina zviri ndimboramba hangu ndichitaura. Komadi kunogeza mose naye ndemugeza mose. Hari papa. Ngauye ndimudze mbomirai kuzora mafuta mudzokere mumvura. Imbomirai ngauye tioni. Kero. Kero, idamisa yembe ndanogeza baba kunogeza dzokerai munogeza mose mumvura umu. Aiwa inde munogeza mumvura umu nhasi toda kutohwa uchichitsva mumvura umu inde mugeza umu. Mugeza rini saka mose? Mangwana. Alright. Saka foni uchapuwa hako. Don't worry uchapuwa hako foni asi muchageza mose. Aiwa foni unopuwa si chimbogeza chimbotamba uchimbokuza mumbo chimbotamba na baba. Alright, vakanaka sharp. Alright. Hey guys, isatiputsi vanhu. Isi zvanenge vauya vachitaura voga vachida we go with the flow. Hatina watoputsa hatiputsi vanhu isu. Pano hatina watinoputsa. Tinongoita we go with the flow. Anditika zvanenge vabuda musaridzo tisindokwatongoona hatina patinoputsa mangwana tigohamba chinzi kwai takaputsa vanhu bodo. Anditika zviripo zvatongoita. Guys, sorry henyu foni yaningikiri yemukadzi uya yavo kuJobek uyu iri apa phone number iri mufoni yandiri kushandisa. Saka zvotoita nezvokudai mangwana ndisati ndatanga live ndichaibvisa ndoinyora apa because ndoshandisa foni yokuita live then tomufonera mangwana. Handiti ndichamufonera mangwana zvanhasi zvakona because foni iyi iri phone number yake iri mufoni yandiri kushandisa kuti apa live. Saka ndikati ndinotora phone number ndinenge ndakukatama live nachida kuti mungonzwa feedback. Saka I will give you the feedback mangwana. Handika tine imwe show yatinayo mangwana todi moisa feedback most feedback mangwana. Hona ipa pane chingokwamatata kukwamatata kuti neta how many hours ndiri pano 3 4 5 6 5 hours tiri pano 5 hours tiri pano chingokwamatata. Anditika munapota muchitenga drink nechitokuinda teinai munopota muchitotenga iwo mapowerade anonzi machia maplayer ndiwanotoita kuti ndite ndopesana neaddiction yawo zvinhu izvi uchingomwa zvimaplays kuti unyatso kuwana power because ukasamwa anditika ukasamwa hapana chinodi power racho ropera unoti wani chionengwa tigwajanga. Saka ukamwa power energy drink unenge watofamba andika unotoswera utori bo andimona. So guys, I love you all. Take care of yourselves. Andika vaya vandati vari kuda butsu vari kuda matracksuits vari kuda madress anditika mondibata kupi kuWhatsApp techingotumira mapikicha ikoko. Anditika vari kuda vhudzi mondibata futi kuWhatsApp andika techingotaura kuWhatsApp ikoko. Vari kuda t-shirts diaries
handika munobata Lorraine Mukundu handika vari kuda machetse ediaries batai Lorraine Mukundu handitika Lorraine Mukundu yeyu batai ko Lorraine Mukundu ane machetse ediaries ari kutengesa handitika mubata Lorraine Mukundu hanzi 220 ne 250 kana uri ku diaspora tinobva tangounza akawanda ma t-shirts achona kuita kuti pa post up kuti zvingoita easy handitika hapana zvokuti kwai ndepasisimeli kana ndepachiaiwa. This is a community program. Ini ndingori host wenyu chete. This is a community program. Saka tenge tichingobatirana pamwe chete tiri pano. Simangwana sata dzoka pa show asi chambomanya kwana comfort ndagarisa ndine zvinhu izvo zvichingori munomba izvi zvinhu zvacomfort izvi mapamba aya mamikaka yake mavaserini zviri munomba zvagarisa ndishaya nguva yekuti ndimbosvikako ndinomupa. So mangwana kuseni ndichambomukira kondomanya ndombonomupa zvinhu zvake comfort ani maona then tozobvapo tozodzoka toita live yedu pano handiti maona. So guys, I love you all that musakanga ne Wednesday kune vanoda zvokutsvuka handitika aiwazve tine product yediaries yedu iri kubikwa iri kugadzirwa nevakata zvokugadzira zvemaskini zvemanatural herbs izvi handika havashandisi vana hydroquinone havashandisi mamwe zvinhu zvinobvarira vanhu kumeso kana no ringe tichingoveyanza aloe vera iyoyo kana kuti zvesnow zvemahozhwa izvi natural herbs for your skin. Mugoziva kuti guys ndakanga ndakatsva neshando mozviziva imi ndine tunhu zveblack zvanga zvatozara zvatodidi ndakatoti chimbodi try one ndimbotesta. Look at me guys, look at me. Vane mapimples vanonesikana neacne vanonesikana neskin pigmentation handitika more Wednesday. I hope vanenge vari kuita vacho vanobika hasi takarawa pasi petsoka because kutengesa recipe aiwa takarawa pasi petsoka. But anyway, I think it's worth it handika chedu kungosapotana handika chedu kusapotana tichienda chete sama ichipinda mukadzi chena mukadzi famba nebhora mukadzi pfeka murume wako zvaanobvuma whether uri single pfeka zvaunoda ganda rakanyatsonaka iri kunyatsoonekera usamiswe usastop handitika as long as usingazoshami chete zvokuzotaridzawo maprivate parts kana kutaridza zvidzwa dzedu dziri pano idzi pamberi apa handitika because pano pari private handosaka pachinzi private part handitika So guys, take care of yourselves. I love you all. Bless you. Tosangana mumangwana muzarinotevera musakanga nokubata hanzi eczema no but pane ma-ingredients ndakavati vaise ma-ingredients that they use so that usati watenga iwewe you know kuti mune ingredients ipi iri mukati kana isingawirirani newe handitoona wobva wasiya tidi munhu anozoti ndareacta handiti maona hatidi munhu anozoti ndareacta handitika. So guys, ndatoona macustomers atouya kuinbox hanzi kandai zvinhu toda kusapota. Thank you very much. Ndosapota toda kai handitika vanotengesa please patovhura mukana vaya kuti pari kutengeswa musanyare kandai nemaprizes kandai unowana munhu anokutengera handika kuti vana vararame kudzimba. Good night guys, take care of yourselves. I love you all. Bless you. One love.